tange tiri vashoma uzvichova kati asi hondo yabakati tinodzidzira kaisisu guerrilla warfare inorwiwa nevashoma toenda tichikura ende kurwa kwedu hakusi kuya kuti mirane papa ndimirane kuno kuti tirwe ayo isusu takatrena kuti muguerrilla warfare munonyangirira muvengi momurwisa nguva yaasingafungire hamumirepo munongotawo zvekuparadza zviya izvi mobva mabva ipapo motiza ende munenge muri vanhu munenge makatogadzirira muchienda kunorwisa pamuri kunorwisa ndimi munosarudza nguva yekurwa ndimi munosarudza pekurwira ndimi izvozvo hamufaniri kusarudzirwa nemuvengi izvozvo ndimi munoinitiata zvese muchienda kunorwisa pakadaro ipa munogara masangana kuti tikangorwa chete akomana kana tapa signal yekuti ngatitizei hazvina mhosva kuti uri kuenda nekupi asi pekusangana mune matoronga kudhara kuti ukatiza wakadai tofanira kunosangana pakati. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe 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 manya dakabatesa tichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sifuna kangayine position yoyo kuzipa. Ndauti munditore kubva wamakatanga kusangana nawankomo Joshua Nkomo nemashandira naye. Tinorega tese kuti vangoma vakanga vari mujereka muno vari kuti chezvinogona kudzingwa vakatozouya kunze kwenyika vachiwana zebra yatovepo. Munhu aningati akaita spearhead formation yezebra Jason Moyo, Comrade Jason Ziyapapa Moyo. Ndiye akanga after departure yachikerema kubva muZAPU. Jason Moyo ndiye akatora chigaro changa china chikerema chekutungamira the external wing yeninge yeZAPU. Ngoma vakazouya kunze kwenyika uko
memory yangu ndiitira let down baba. Okay. Gore racho achaziva. Asi vakaona zipra iripo. Munhu akatosvopindawo musystem yakanga yatovepo yaumbwa kare. Inini personally ndakashanda naangomo zvakanaka. Taidhifo pano nepapa zvinoitika mubasa zviyaizvi vanhu vari kushanda kuti munogona kuonawo zvimwe zvinhu nenzira yakasiyana asi zvisingakanganise ukama kana basa renyu. But ndingangoti haini vangomo ndakashanda navo zvakanaka. Makanga maniri zita rechimwe? Inini rakaramba kubata zita rechimurenga asi ndakazotumidzwa nemasoja. Masoja ndiwo akandipa zita. Vakanga vachinditi General de Gaulle. General de Gaulle. Rakarambotivetwa ndii? Vanoti ivo ndichibvunza kuti vakaona kuti zita iri riribva upi. Vaiti hanzi haiti yenyu nekugara kunoita uniform pamuri. De Gaulle chai. Asi ini makanga mazvipa zita rei? Inini? Zvakaramba kubata. Ndanga ndine pane nguva yandanga ndine mapasipoti matatu. Kuti yekuTanzania, yekuZambia, neBritish passport. Yes, aive nemazita akasiyana. Rimwe racho ndainzi Godfrey Musa. Rimwe racho ndainzi Christopher Mackenzie. Rimwe ndiro rangu irori. Rangu ndairo irori. Handiti? Pamakatanga vamwe venyu vaenda ana Robson Manyika nechimwe chikwata ichi nekuda kwaizvo zvekuti urubvo chakaita kuti musare nini? Chaita kuti ndisare inini ndechekuti chakandisiyesa chaicho ndechekuti ndakanga ndiri kwangu ndega. Ndakanga ndiri kuTanzania kutraining. Vamwe vakanga vari padyo napadyo kuZambia. Saka vai-coordinata, vaironga pamwe chete. Muri kutraining ikoko vanhu vauya pane here vaitomboti vauya vakarekrutwa neZanu, vauya vakarekrutwa neZebra, vokrosa mafrosa kuti inini kunoku handidi rega ndimboendawo? Hatina kumbosangana nazvo izvo. Plus zvaityisa kuti munhu angazviite kuti wambouya wozotaiwa kuno ini ndiro zvanga zvisingaitike. Tinonzwa kuti pane nguva yakazorongwa kuti kuite kana kuti one military wing kuti pamudyidzane mushande pamwe chete Zebra neZanu. Iripo nguva iyoyo kana muchiri kuyeuka. Pane nguva yakatombomira hondo munyika muno. Hondo yakamira nekuti panga paine kunetsana pakati pemapoliticians, vatungamiri venyika.
kwanga uchiti kuna Muzorewa, kuna Ngomu, kuna Stole, Gabanga ariko negogo, Chikerema ariko futi. Kusinganyatso kuda pachena kuti ari kunyatso control the situation ndiani. Ndokubva Nyerere, President Nyerere, na Samora Machel vainisheta kuti izvo mapolitician anga ambozara kunze vambopedzerana madifferences avo, asi hondo ngaienderere mberi. Ndokubva vataura na Jason Moyo naMugabe, ndokubva kwanzi ndobva abvuma kuti hondo ngaienderere mberi. Saka takatumwa ndisu 5 officers from Zipra and 5 officers kubva kuZanla, 10 kushanda kuti zviitike izvozvo. Indanga ndiri mu5 yakabva kuri kuZipra group iyo, ndobva taenda kuMozambique, ndobva tarogara pasi, ndobva tafoma 10-man command tiri pamwe chete. Then if you remember, Master, the 10, some of them. The 10-man command. Quite Mujuru, Mangena, John Dewey, Ambrose Mutinhiri, Zinashe, Machingura, Gordon Miani, Reporting Poko, James Zinashe, Muabuda. Mama said, Elias Wondo. Yeah. Vamakarabas. This time format the 10-man command. It has expanded to 18. Targets my deputies. Yeah, in that one, here Zipper High Command. In India, training foot and director. I mean, director training in the command. Targets my deputies. One I want to soon that I expanded to 18-man command. And do disu takasunza hondo isina kuzomira. Takasunza hondo iyo haina kuzomira kusvika Zimbabwe yasununguka. Yeah. That 10-man command. But pakazongoitawo kusawirirana pakati pedu nekuda kwekuti takati vakomana
zvemaslogans anenge anodhinaunza vamwe ngatisiyanei nazvo ndokunge tanga takabvumirana. Asi pakati pedu pane vamwe vanga vasingagoni kuvaregedza maslogan iwaya. Yeah. Like nguva yatatanga kurwa ngoma akanga achinegosheta kuno isisu takati tabva nekusaidi rekuzapo takati tichiti isisu hatina kwararo nazvo izvozvo, inga kunongorwiwa vanhu vachitaura vachikurukura but hondo ichirohwa ichienda mberi chete. But vamwe manje vaizodhinaunza pasina ngomo. Izvozvo manje zvaita kuti vave nekusawirirana pakati pedu. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakanetsa izvozvo, nekuti vana Samura Machel vakanga vakurudzira, ndo vakakurudzira kuti vakati tipei leader. Mapolitician tikuona kuti muri kuda mapolitician yenyu vatungamiri venyu stereki, imi vekuzipira tipeiwo one name, vekuzanira tipeiwo one name. Isisu takaisa Jason Moyo, vekuzanira vakaisa Robert Mugabe. Ndo vatakati avatogona kushanda navo ivava. Ende ndo pakaitwa initiative yekufoma Patriotic Front ipapo. ZANU Patriotic Front, Patriotic Front ZAPU. Ipapo takashanda pamwe chete. Madhumiso Davengwa vanoyapa. Dhumiso Davengwa vanhu vakawanda tinonzwa zvedu vamwe vachimuti hanzi military supreme kudii. Dhumiso Davengwa anga asina military training. Akanga aine training ye-intelligence. Chaiyo intelligence, shit. Yeah. Okay. Anga asina military training. An incident inotaurwa nema-comrades Zipra neZala kana singanyatsokanganisa yepamboro yavakapfuura kambo vakarwa vakauraya panobhilema kuti vakatanga vakazodi ndima vanga ini ndanga handisiko kumboroma, asi nyaya yandinonzwa yekumboroma ndonguva yakanga kusingarwiwe iyoyo kwavanhu ndobva vanhu vaunganidzwa mumugamba kuZambia here. Saka vanga vari pamwe chete. But manzwiro andinoita inini ndinonzwa kuti akapfuura vanhu maZambians vakatora divi. maZambians vakaenda kusaidi reZipra. Nekuti hamuna akanga aine pfuti dzanga dzakatorwa. Asi maZambians aichengeta mugamba imomo aigara imomo ndo vakanga vaine pfuti. Saka information yacho zvayo is not very clear, but that's what I heard. Kune vakanga variko kuti maZambians vakatora side, vakaenda kusaidi reZipra. Pakanga paakurwiwa, vaakurovana, vanga vasingapfuurani, paapasina pfuti. But in separating them, maZambians ndo vakazoshandisa pfuti. So, what was your working relationship naRobson Manyika eyapa? Makaenda miso, makadzoka. Yakazobhaka ino, maruzosangana. Ine naRobson Manyika takanga tiine ukama wakasimba taiwirirana stereki. Even kuenda kwake ku the other side, hazvina kumboaffecta kuwirirana kwedu.
takaramba tiri mafriends even adzoka muno akasweta akaita minister anditi deputy minister something like that yeah ndaenda kwake Okay. yeah takaramba tinokama wakanaka straight yeah 3 passports, 3 names. Take us through the reasons behind. Pakagara wakati murume uyu kaiti chikonzero yakanga iri ngoyewo. ngoyewo kuripo kumwe waifanira kutravela usingazikanwa ndiwani yeah saka waingoenda woshandisawo passport yaunoda iyoyo usikozikanwa saningi but vanhu vaunenge wafambira ikoko ndo vanenge vachikuziva kuti uyu ndiningi and maitofamba nawo zvichitoita pangoyo zvaitoita saka you remained in Tanzania mainly muchitraina ma recruits. I remained in Tanzania for a long time and until Ndazo chief of staff, then I moved to headquarters to Zambia. Chinhu changa chakaoma muri kutraining marecruits achiuya chii chamunoti nhasi makati zvedu takatraina vanhu takavaendesa kufront takarwa takatora nyika asi apa wanga uri kukwidza ndanga chakaoma ndechekuti recruit kana achiuya vanhu vaiuya nemari nezvikonzero zvakawanda kunze kuhondo vamwe vaitotizawo dzavo nyaya kuno havasi vese vakanga vakangonangana nenyika chete vamwe aitovewo matsusi vaingotorawo advantage yemamiriro enyika vobudawo kunze wenyika ikoko kunze wenyika uko hakuna vetting yaizonyanya kuitika yekuti wakamboitei munhu aingosvikotaurawo story yake ende ndizvozvo saka chainge chakazooma manje kubvisa hunhu ihwohwo hune munhu wake hwakamurera kusvika paanenge pataizosangana naye isisu kuti timache ne1 step tese tichifunga zvakafanana tichiaprocha kuconverta munhu iye kumuita apatriot ari honest ari straightforward zvanga zvakaoma izvozvo zvakukubvisa utsotsi huri maari atiza zvake kuba azvibereka kune vamwe iro atizawo zvake zvakewo zvaatiza seapara mhosva kuno kuzomuchinja yeye munhu iyeye kuti ave wenyu chaiye and then afungewo mafungiro enyu zvanga uri mukwidza chaiyo yeah ini makatraina Guerrilla warfare kurussia vamwe vanotaura kuti zanga ndo chete yaita Guerrilla warfare zipra panokuita vanoshandisa vantu yaita regular yes what happened there izvozvo ndakambozvinzwawo asi zvazvinoreva chaizvo ndakatadza kuzvinzwisisa kuti zvinorevei hatisatati ndichobvunza katazi because ndiri kunzwa munhu akataka kumutraina Guerrilla tozonzwa vanhu vatiri kutaura navo matinofambawo
vakuta nezviregila saka ndepari pamakatanga regila muchibva kuguerilla zvainoita hondo iyi guerrilla warfare ndiyo strategy inoshandiswa like I said nevanhu vashoma kurwisa a standing army ndiyo strategy yacho wear them down, bring them to your level, famba netsoka chitsvaga iye vachidii kusvika you choose when to fight, where to fight, ndimi munodecide zvese izvozvo ndiyo guerrilla warfare. Now regular is when you dig trenches and you take positions kuti hapana apa handisi kuzobva pano. Now hazvitrenwe munhu izvozvo, munokura nenguva, because guerrilla warfare pachayo yega yanga isingatori nyika, haigoni kutora nyika because haidefendika. Saka guerrilla warfare, you are harassing the enemy, keep them on the run, and you are destroying the economy of the country and so on. That's guerrilla warfare. Wear them out, vapere. Regular. Vaizofanira kunge kana nema-liberated zones. Then you must change your method of fighting. Because there's no territory to defend. To regular warfare to defend the territory. And you are now attacking and capturing places in big numbers. That's regular fighting now. In battalions, in bigger formations. Kana noted Zebra was yaitrain regular. Zvirizvo zvavari kureva kuti izvo we were capable of leading and commanding bigger formations. Yes, we had that kind of training as well. But we used guerrilla warfare as our strategy. Andipa deployment kufront. Maite here inini zipra redu inini ukwamusvike muri kuenda kwakati don't cross into Harare mukasvika panoto ndo pamunogumira kana kuti moti muri kurwa muri kuchibva kusporiro hamupinde mazviri maipata sei? Staying in my front. Staying in my front. If like our northern front. I cover Wanakariba, Urungwe, Kushamajimba. Then we had urban fighters. Zebra had fighters in all the major cities. Yes. In Harare, in Bulawayo, Guerrilla, except Mutinhiri. Yeah, we didn't have anyone there. But in all these major towns, we were there. And we operated up with line of rail from Bulawayo right up to Harare, north of the rail. Yeah, we controlled those areas. Tanga tisina boundaries ataizvipa isusu ataizvipa nematargets kuti nzvimbo yakati
it falls under front yekuti kana iri northern front. Northern front kune target yakati. We task it to the commander ari ikoko kuti destroy that target yakati. As takati sina limits iwe. Okay. Yeah. So vaipopata vari mutown vaita sei? What was their mission in town? Tozoti kusanguka, yes. Their mission was to disrupt my enemy and the economic targets. Yeah. You take one, I can't go in northern front. Wakamborowa Kariba, for instance, Mukariba Jam. Yeah. And the idea here side was to disrupt the tourism. Because there was a time you put sanctions, to buy towers there were UN sanctions. So the only source of income in Smith was tourism. So we had to find a way of disrupting tourism, for instance. And in my towns, we wanted everybody to feel as safe, especially the white community. We wanted them to feel very unsafe because my brothers were town. So eventually, ties out to Japinam town. So one guy in my mission I got to, besides actively, disrupting functions of the economy, they were also preparing for the eventual takeover of those places. That is carrying out intelligence work and also planning for eventual attacks in my towns. Okay. Did you ever have a chance to meet Josiah Makamatongoka? Several times. I met Josiah Tongogara Kakawanda. Josiah Tongogara akatombotumira vanhu kuti vazondirecruita ndiende kuZambia. Tell I'm Juru is one of them. You got 2 months of dollar. 2 months. Yeah. Tell that up. Damn watch. Here is. I got 2 months. Juru. And my response was, I want to immediate. It will be important to Sangan. Immediate. Yeah. So I'll do it from this end, he do it from that end. There is an issue in a dispute among ordinary people and probably some fighters as well. The bombing of the Shell and BP petrol tanks. Who bombed those tanks? ZANU or Zebra forces? Zebra forces did that. Pane vakomana vatatu vakavigwa paHeroes 2 weeks ago. Pane muchinda ainzi Magarasadza. He was the commander of that operation. Yeah. He was the commander of that operation. He was also the commander of Gadwaniza Mavai County. The same man. And Kanamambo
follow social media. Vakomana Zupra, they were complaining with Akomana Munu what he did for this country. Kutanongo, this are numbers that are copies. Kana kufa kwake kunzwa zakazofira kukaranda akatogarawo upenyu siriwo chaiwo kutambura, but he was one of highly legend komana akawa. So izibreyo matex, but isisu hatisi kutaura nezvazvo because kuna vakaclaima kudhara takazikadai, but ordinary people chaiyo varipo the ordinary people, taxi drivers who actually were used varipo, but they are not dead. Yeah, vakatotakura vanhu kuti vazonataka tikia. That was done by us, by Zebra. Yeah. And my weapons, I have any capacity to equate that. This is were better armed, by the way. Zebra was better armed than Zanda. That was stage, you could see my missiles. We even had tanks. Okay. Yeah. We had pilots. Taiwe na umamiki. But tinauvumilwa zvedu wafly muzambia. Yeah. Yo stage yatakatasvika isisu. Preparing for the regular fights. Yeah, that's how far we've gone. This is why that in my missiles, my heat-seeking missiles. I throw my bike out the So come the Langstroth's talks. Where were you and what was your role or part then? I was the chief of staff. The duties is to support talks by intensifying operations. Yes. Support the talks by intensifying the operations and making sure that there are some loud targets. The enemy cannot keep quiet. Smith cannot keep quiet. And then as a feel to Kumsha, I will understand what you do. So pakati pakomana pakati ceasefire. Yeah. Ndokutumira message front. Yeah. Ndokutumira message front and that was it. So from there, from Zambia, Makaenda. From Zambia, I came home, but I was immediately posted out of the country. I went to the United States. Pakaitika my problems, no. Patakadzoka kumusha, my positions akasheyo. Kuti we are going to have my generals, my brigadier generals, akati. So akati anaenda kuzipura, akati anaenda kuzanla. According to the establishment, McKenna's anofana kunge ari akati achingoshewa zvakadaro. Unfortunately, zvakaitika on my part, I was left out. Pakanga pachipuwa vese vanhu zvigaro, and then I was left out.
So the system did not understand why. So they suspected inini ndakanga da reserve for something. There was suspicion Zipra wants to go the MPLA way, the Angolian way, to overthrow the government, the Mugabe. And therefore, Inina had been reserved for that. Because Apana understand why. Zanda lies, Yavis Kuna Mutinhiri. I come here so. And suddenly, I'm not there. Yes. But in the moment, you can go neighbor. But I'm system. So, I met the Prime Minister, then Mugabe. Takasangana ku function, like I'm Vunza direct. Why are you not in the army? And this is what the Emma said to me. Theater was and those are the kind that I was not the so the Prime Minister, well, let's keep in touch. We had our Kurguti, at that same meeting, I was saying the Prime Minister. Joshua Ngomo was at that function. I didn't notice out in the Utara na Gabi. I got aware. Robert, you're talking to this young man. Give this young man an inch, he will take a yard. There's going to show some why runs in that ego. But then after I had been left out like that, with all that suspicion, it was then decided that I must be posted outside while still investigations are taking place. And the days were name way back with Borodero. It's now was out to 2 days away. Because Kwana Wina, the now president, Amnanga Queen Josiah Tungamirai, na Rex Mjuru. They are waiting on instructions from the Prime Minister. And it has been decided that I choose between London and Washington. As a diplomat. Okay. In that case, I choose Washington. Okay. Yeah. All right. But why would Tabengwa say Kwana? My sister say before. I can't ask him the I got intelligence. Directly working na Darango. Okay. Time yashiga ikuti kwa kuiwa kuno kumusha kuno. In my own suspicion, they would Darango did not have confidence in na look out Maso. Because he then appointed Tawel to head contingent in Zipra into the country. So I want deductions that he didn't have confidence running. And
in response vamugabe vakabva vapoinda vamunangagwa to head the military wing. Yes, Mjuru was there, but vamunangagwa was now heading. Yeah. Muchiba, the first time I makasangana na Mutinhiri amaina baba. Makasangana nabo. Madzo. I did not know where kupi. Because that was something like 16 years. Neither away. So that's okay. Kuti wedhi risvike kuti ndiri mupenyu. I went kumba kwataigara tichienda kuchikoro kwaIfields. Kumba kwemuzukuru wana baba. Ndiko ndakasvikira ikoko, ndakaenda ikoko ndikasvikona kuina hanzvadzi yababa tete. Vakatondishayawo futi. Vakatondishaya svika ndazotaura ndega kuti handini votoshamisa ndokubva vatuma vanhu manje kunotaurira nababa nanamai kuti mukomana akadzoka ari munhu. They didn't believe it. They did not. But vakabva vauya mara tikavaona baba ndo vakatanga kuuya tikavaona, but baba vangu vakanga vablind vasawa. Amai vakazouyawo pavakatanga kundoona vachibava masoro vakambotanga vamhanya ngekutiza here asi vachizouya ndobva ndimbundira kuti munhu afa nemisodzi zvese. Amai angu vanga vaine mhiko yavakanga vakatora yavakanga yekuti havagerwe musoro kusvika mwana wangu adzoka. And havana kumbogerwa musoro for all those years. 16 years. Yes. Ndobva vakandiratidza ipapo kuti zvinezvi ndakukwanisa kugeza ndigerwewo musoro wangu. So, pamakadzoka baba, what were his first words? Numbers. Rufaro chete. Rufaro chete. Vakabva vati ndakunonoka kupemberera kudzoka kwako mwanangu. Ndobva vaudza amai kuti gadzirirai kubika doro rekupemberera mwana. Ivo ndobva vauraya mombe vakokorodza hama dzedu dzese dzaikwanisa kusvika. Vakanwa doro vakadyiwa nyama vachifarira kuuya kwangu. Makaenda naAlexander kuRussia. naAlexander. Alexander akaenda kuChina. Okay. Akaenda China. Saka pakadzoka akaramba ari under Zebra. Makashanda mese. Takati shande tese. Iye ndobva, he was one of those vanatangisa bye kuti vainzi sabotage. He came into the country. Akabva captured.
ndatozomona after independence achibva kuchete. Mutinhiri makatraina thousands of military men. Yes. If you sit back today, makagara zvamunoita izvi, ndeupi munhu wamunoita riuko kuti that young man kana that young woman was a brave soldier, whether dead or alive today as we speak? There are many of them. There are quite a good number of them. But kune vamwe vakazoitawo stand out chaizvo. Vakaita sana Richard Ngwenya, Madliwa Kumaro, is a retired brigadier, Arimo Marara. Richard Ngwenya, his Chimurenga name was Richard Mataure. He's also alive, he's a retired colonel. Yeah, those are the who are paying you and whatever. And it. Did Zipra have female combatants? Yes. They had. Okay. I'm certain member of Mkushi. The Mkushi attack, I get one massacre, I get one t-shirts. That was a female cap. Kune mumwe female combatant akaita very brave ipapo. Ainzi J. Agumbo. When they were bombed, vakascata. But my teachers akanga atodropa my sticks around. So I tease vachienda vachisvika futi mumaoko ematricians as they were running vachitiza mugamba. Ndokubva vazounzwa vese pamwe chete, Jane included. She was the commander. Vakamupa futi. So that shoot your comrades. Akaramba. Because I will not shoot my comrades. Akarohwa, akatochwa, akaramba until she died. Achiramba kuvhura makomberedzi ake achinzi shoot at your comrades. Akaramba. She was very, very brave. So as we conclude today's recordings, do you think there is any other part of history that you may have left out? "16 years in the bush." Yeah, there's quite a lot. There's quite a lot.
that I have not said. Some of it deliberately. I understand. Yeah. Ndakambenge ndichiti inini kune vanhu vari kutinyora bhuku. That inini I can only write in the book zvangu tichanyora. But ndotoita 2 editions. One edition to be published after my death. That's when I will touch in that one. Chaidzo the top secrets dzandinadzo about the struggle. Nema leaders. So in other words, it means this is the first recording that is going to be broadcast now when you're still there. We will still come back to record the one that we broadcast after your death. Yeah, you have to assure me. Yeah. You have to assure me that you will not release it when I'm alive. The same assurance you get from the publisher is the same agreement and contract that you sign. Yeah. It's very much possible to do that. Yeah. Your last message to the comrades that you worked with for those 16 years that are watching you right now. Yes. The instructor wangu uyu ari kutaura mazara nhasi. I am a very disappointed person. Usually as I talk, I trained and commanded these comrades. Vamwe vakadimuka makumbo, vamwe vakafa, vamwe zvirema. And as we fought, we made promises. Kuti vakomana in free Zimbabwe tichadai, tigodai, tichigere zvakanaka. And I said that as a leader. But there's not a single thing that I've been able to do for those comrades. And I'm very disappointed about that. I don't believe in lying. I don't lie. I don't cheat. But this is not what we wished for. I wish upenyu none. Kana tabuda tiri wapenyu. We did not hope to come back. Takanga tisina umbe tichifunga pati taiti anenge azodzoka kuZimbabwe akasununguka. Zvatinofanira kuita ndeizvi. But I'm unable to do anything for my comrades. The same people I promised, the people I trained, the people I commanded. Some of them, like I said, fulfilling my orders. Some of them died fulfilling my orders. And for those who are still alive, there's not a single thing that I have been able to do for them that we promised each other during the war.
disappointing. I remain humble, but very bitter. I think that's all I have to say to my comrades. Thank you very much. Continue. Takutende nenguva mati. Maita zvenyu munozonditaurira when you are ready to come back. Anditi. No, tinotenda. There you heard it from Ambrose Andrew Mutinhiri. From Highfield to Lusaka in Zambia. From Zambia to Tanzania, Tanganyika, then from Tanganyika to Russia and back to Tanzania and Zambia and to an independent Zimbabwe. For 16 years, he was out of the country fighting for the independence of this country. And as he has said, this is what he needs to say today. And also let me put it on record that we have not now recorded any of the things that he said he has deliberately missed out. Those what ones and out of phone and but for now it's on hold. And on behalf of our technical crew, Elizabeth Nyaguyu, the camera person and producer of this program, Frank Wesere, from Marondera, my name is Robert Tapfumani. For now, we say it has been an honor to sit and talk to this man today. Keep watching the program. The Forgotten Veterans is bye-bye for now.
taigara mumakomo mumakomo ehondo aiva taimhanya takabatesa taigara mumakomo mumakomo ehondo aiva taimhanya takabatesa vakomana vasikana magorilla mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.